Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare confession yangu yakamira sekudai so. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Mukoma ndainge ndichiwirirana neumwe mukadzi uyo ainge akaroorwa nasekuru, but vakabva vachizoshayika gogo ava. Vakashayika a few months ago, saka handichazivi kuti ndinokwanisa kubatsirwawo nani. Sekuru vangu, hanzvadzi yaamai, ndiyo yakatonditumidzira mari ikabva yati ndinge ndichiuya kuno kuSouth Africa. Vainge vatonditsvakirawo basa. At that time vainge vachiri kugara nemudzimai wavo wekutanga, but nekuda kwagogo ava vacho vakazondiitisa zvemanjuzu, ndo zvakatokonzeresa kuti marriage yavo sekuru inge ichizoparara. Vainge vachishanda navo gogo, sekuru vaishanda vari garden boy, then ivo gogo vainge vachishanda vari samaid. Vaya vekuenda gogo vainge vasina chavainge vachiziva kuti kubasa uko vanhu vainge vachifambidzana. Vakazototanga kutozviziva mushure mekunge inini ndauyawo kunoku kuSouth Africa. Saka sevanhu vekuti tainge tiine tumagiraji nagogo vekuenda, ipapo patakazozviziva kuti sekuru vainge vava neumwe mukadzi munyowani wavainge vachifambidzana naye in secret, takatotanga kutovasimbisa sekuru tichiti zviri nani kuti munge muchitongovasiya gogo vachienda, because vanonetsa. Munhu uyo wekuti vaigara vachingopopota uye zvekare vainge vasingatifarire. Tikabva tatoona kuti zvainge zvakanaka kuti sekuru vange vachiwana umwe mukadzi, but chatainge tisina kuziva ipapo ndechekuti gogo sezvo vainge vachiita zvemanjuzu ava vekuzofa ava, vaitopota vachitoshandisa mishonga kuitira kuti sekuru vange vachiita zvinoita kuti vange vachizoparadza marriage yavo. Mushure mekunge varambana nemudzimai wavo wekutanga, ndokubva vachizoita move in nagogo ava vaiita zvemanjuzu. At that time ndini ndainge ndichitowirirana naye mukadzi wavo mutsva, tichiwirirana zvisingaite. Ndokubva tatotanga kutoenda kumaSoweto, because isusu hedu takangokwirirawo tichienda muPentecostal Church. Ndo zvimwe zvakakonzeresa kuti gogo vekuenda vange vachizorambana nasekuru, because sekuru vainge vava kuti vainge vava kusada kuramba vachienda kuPentecostal, vainge vachida kuti vange vachienda kumaSowe. Saka hakuna ainge achitozviziva kutoti vaitoudzirwa zvekuita nemudzimai wavo mutsva ainge achiri girlfriend at that time. Ndokubva vaya vangorongedzawo vakaenda. Iniwo ndakabva ndachizotanga kudzidziswawo izvozvo zvekuenda kumaSowe. Taenda kumaSowe tichinobatsirwa, ende vaitopota vachitondipawo mimwe mishonga. Vaiti kana vakaenda kumusha vobva vadzoka vaine mishonga yavanonditi mishonga iyi unofanira kuti unge uchigeza nayo muzukuru, because vaizviita kunge n'anga. So uye zvekare nebute tichotanga kudzidziswa kusvuta bute, kumwaya bute pasi, kuti zvinhu zvedu zvinge zvichizotifambira mune zvakanaka. Ndingangoti life yakatomboita sekunge yakafamba mune zvakanaka mukoma. Like ipapo pandakatanga kudzidziswa zvemanjuzu, ndichitanga kurota manjuzu, ndine kabhodhoro ako kandakapiwa. Mushure mekunge ndapiwa kabhodhoro ikako, this was after ndavaudza gogo kuti ndakarwadziwa, ndainge ndichiri kurwadziwa zvekare nemarambirwo awo andainge ndakaitwa neex yangu, ende ndichimuona life yake achibudirira achiramba achingoenderera mberi neupenyu hwake. Zvainge zviri zvinhu zvainge zvichindirwadza. Saka vakabva vachizondipa kabhodhoro. Mukabhodhoro umu mainge muine tukumidzi uye zvekare nemafuta awo ainge arimo. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizomazora apo pandinenge ndava kuenda kunorara, ndomazora kufesi kwangu zvekare nepamazamu nepasikarudzi yangu. Ndaiti kana ndikamazora ndaitanga kurota ndiri kumvura. Ndaitota sekunge nditori njuzu. Ndobva ndaona ex-husband yangu obva auya achida kuzochera mvura aine mukadzi wake mutsva akabata goridhe mumaoko ake. Saka ndaizomunyengerera kuti ange
achirara neni. Mushure mekunge arara neni ndobva ndamutorera goridhe riya riya ndobva ndarikandira kune imwe nyoka iyo yandinenge ndichitamba nayo iri mumvura, yobva yamutorera goridhe riya. Then mukadzi uya ndobva ndachizoita kuti anga achipinda mumvura obva adyiwa nenyoka. Saka nekufamba kwenguva zvechokwadi murume uya akazotanga kutaura neni, ndokubva ndamuti uya kuno kuSouth Africa kana uchindida ainge asingauye kuno kuti ange achizotsvaka basa, kwete but kutongoda kuuya kuzorara neni, because ainge achiti dzimwe nguva aitomuka otoona kutoti sikarudzi yake inenge yakatomira kutoshinga chaiko achifunga nezvangu. Ndikamuti uya, handiti ndagara ndiri mukadzi wako here? Akauya kuno mudzimai wake asingatozvizivi, tikatogara tose 1 week tichitoenjoya paya. Akatombotanga kutaura nyaya dzekuti ndichaona kuti ndozvifambisa sei, then ndobva ndangoita hangu barika. Ndikati barika ndiri gone, muone zvenyu. Gogo vaya vainge vachitondudza kuti iwe uchingobvuma kuenda pabarika then tichazoita zvinoita kuti mukadzi wacho anga achizorwara kana kufa kana kungotanga kungopenga obva wachizongosara nemurume wako, handiti ndiwako here? But ndikabva ndaramba ndikati izvozvo handidi kuti ndinge ndichizvoita, but ndaingoramba ndichingorota hope ndiri kumakuva, dzimwe nguva ndiri kumvura, ndichingofamba ndiri mumvura ndichitamba nehove zvekare nenyoka. Nekufamba kwenguva murume uyu akabva achizotanga kubhuroka chibhizinesi chiya icho chaainge akatanga. Chibhizinesi ichocho chakazotanga kungobhuroka mukomanashi, zvekuti by the time apo pandakazomuramba akabva achizonorambwa zvekare nemudzimai wake wekutanga. Ndakatofara paya ndikati zvinoreva kutoti kana ukanzi une njuzu zvinhu zvako zvinenge zvichifaya, vose vanenge vakakukanganisira, unenge uchingoita zvinoita kuti life yavo inge ichioma, zvinoreva kutoti zvese bo. Mukomako ndaigozivei kuti nekufamba kwenguva zvinhu zvainge zvichazondipandukira izvi. Saka gogo ava vakazoshayika. Mushure mekunge vashayika, up until now ndiri munhu wekuti ndinorwara. Dzimwe nguva ndinokwanisa kana kungoenda kumaperiods, like ndinokwanisa kuti nhasi ndaenda kumaperiods kwe about 4 days, then after ndatopedza maybe zuva rechi number 3 ndotangidza zvekare. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungofenta kana kungorota ndiri kumvura. Pandinomuka ndinenge ndakatota, hembe dzangu dzinenge dzakatonyorova semunhu anenge atobuda mumvura. Ndamboedza kuti ndinge ndichifamba, ndiri kunzi patori nenjuzu iyo inonditeverera, but njuzu iyi like inonzi iyo haina kunaka. Njuzu yacho zvinenge zviine satanism mukati. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe indibatsire kana kuine munhu ane mafone numbers, because ndakanzi ndinokwanisa kungobatsirwa chete nen'angavo inoitawo zvemanjuzu. Hanzi ndo yega inokwanisa kuzotora kubvisa njuzu yacho iyo iri pandiri, then tobva tachizonoisiya kumvura zvekare, because hanzi zvatongofanana nekuti ndakajoiniswa satanism. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, mudzimai wangu akashayika. I am a medical doctor, but mukoma ndakatotadza kutonwa ma-ARV. Ndakazotopepuka mushure mekunge mudzimai wangu ashayika. Ndikati I am in denial. Ndopa ndakazototanga kutonwa mapiritsi eHIV. Zvakaitika ndezvekudai, so ndainge ndiri munhu aiitawo zvechihure, mudzimai wangu asina kana zvaainge achimboziva. Then ndokubva ndachizoona kuti ndainge ndava HIV positive, so I hid my HIV status from my wife for years. Later on paakazotanga kurwara mushure mekunge abatira pamuviri, akarwara then ndokubva achizotestwa akabva anzi ainge aine HIV. Ipapo akaenda kuchipatara ari ega, ndokubva adzoka akandiratidza results. Ndikabva ndati it is okay. Ndakabva ndachizodzokawo ndiine results angu mukoma, but ainge asiri echokwadi. I just faked everything. Uye zvekare ndakauya kumba ndiine
matest kits aya mahome based test kits, but makore acho iwawo ainge asati ava nemukurumbira. They were not readily available mumapharmacies. Ndakauya nawo, but I had already tempered with them such that pandakazozvitesta inini, chitest kit chandakashandisa ndichizvitesta chakabuda chichiti negative. Since I had tempered with it, iye ndakamutesta with the one that I had not tempered with, chikangobuda chichiti positive. Usiku hwacho handina kurara ndichitozviziva kutoti ndine HIV, mudzimai wangu ane HIV, apa tine mwana. Saka iye akazonomanikidzika kuti ange achizononwa mapiritsi just for the safety of our child. Mwana uyu akazotozvarwa iye ari HIV positive hake, hameno kuti chichakaitika. Saka I still have that guilt. Kunozvarwa kwakaita mwana uyu ari HIV positive zvakazoita kuti mudzimai wangu ange achizoita depression, uye zvekare she passed away due to depression related complications. Saka inini ndaitomublema ndichitomuudza kutoti iwewe ndiwe wakahura. Aitochema chiti handina kana kumbogara ndakahura ini, uye zvekare nyaya iyi yakazotosvikawo munzeve dzevabereki vake. Iniwo semunhu ainge achizviudza kuti ari HIV negative, and ndakatoprova kumudzimai wangu kuti I am HIV negative. Zvinhu zvakavarwadza, and zvakaita sekunge mudzimai wangu iye ndiye ainge ari hure rainge rakaunza chirwere. Hama dzangu dzaitaura zvadzainge dzichinzwa kuda kuti ndo zvinoita Mwari izvozvo. Mukadzi uyu akaenda akanohura akazviwanira chirwere chake, wedu mwana akachengetedzwa naMwari wake, Mwari variko, but vaisatozviziva kuti inini ndini ndakauya nechirwere mumba. Mwana wangu musikana uyo wacho akazozvarwa ipapo ari HIV positive. Moyo wangu unorwadza, ndinoti kana ndakamutarisa ndinonzwa moyo wangu uchirwadza. Saka ndiyo secret yangu yandinayo. Handizivi kuti mwana ndinofanira kuti ndige ndichimuudza here kana kuti ndinofanira kuti ndinge ndichingonyarara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So mushure mekunge baba vangu vashaika, baba vakashaika mainge muri mugore ra 2015. Kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma ndokutotangawo kutotaura nezverufu rwababa vangu, zvinhu zvandainge ndakangochengetedza mumwoyo mangu. The reason is to why ndava kutanga kuita open up, it is because pane zvakaitika baba vasati vashaika. Ndainge ndigere kunoku South Africa nemunin'ina wangu, tiri vaviri tainge tichitongotambudzika. At that time ndainge ndakasiya mudzimai wangu kumusha. So nerimwe zuva mukoma ndakangotemwa nemusoro ndokubva ndaregedza kuenda kubasa. Ndakati ndakarara, ndipo apo pandakabva ndachizorota. Ndakarota munin'ina wangu akauya ndokubva apinda mumba, akaita sekunge asina kundiona. Ndokubva achizopfugama akabva achizosimudza mattress, akaburitsa katsvimbo kainge kari kadiki, ndokubva achizokavhura katsvimbo ikako kainge kaine bakatwa mukati. Akabva achizotora huku, ndokubva achizotanga kubaya huku iyoyo, asi ainge achibaya achiti Steve ndiro rainge riri zita rababa, achibaya. Saka achibaya huku iyoyo ainge akaiisa pamusoro pemira. Mira iri rainge riri repink, ndo randakaona akaisa huku yacho pamusoro paro, but rainge risina kunyanya kukura. Then huku iyoyo yakabva yachizofa, yakati yafa. Ndakaona huku iyoyo ichishanduka kuita kamwana kadiki kainge kari kadiki, ndokubva kachizonyangarika. Then akabva achizongobuda panze. Paakazodzoka ndakaona kuti apo paainge akapfugama achiita mhiko dzake painge pava nemari. Zvose izvi zvichiitika ndainge ndiri kuhope. Achingonotora mari iyoyo mukoma, ndichimuka ndichitomunzwawo achitonoka. Akabva ati mukoma koma karara. Ndanga ndatoti zvimukuda pane kwamazoenda ini. Ndikati ko iwewe kosei wakasika kubva kubasa? Akabva ati
vainge vashanda half day, zvinhu zvekuti zvakatongondinetsa, but handina hangu wandakaudza. Then ndakazoti futi nerimwe zuva ndo pandakabva ndachizoona kuti pasi pemubhedha painge paine tukumidzi tutatu twainge twuripo pasi pemubhedha. Ndainge ndichitotsvakawo bhutsu dzangu ndichida kubuda neimwe friend yangu. Nekuda kwekuti ndainge ndine umwe munhu handina kuda kuti ndinge ndichitora tukumidzi tuya, ndakatusiya ndikabva ndachizoti ndaizomubvunza kana ndadzoka. Pandakadzoka mukoma ndakamubvunza munin'ina wangu, akatoratidza kuti ainge asitomborina kana idea. Sezvo ndainge ndiine umwe mukadzi wechikuru wandaifambidzana naye, ndakafungidzira kuti maybe ndiye ainge aine zvimishonga zvaainge achindishandisira. Handina kuda kumubvunza, like pane zvose zvainge zvichiitika ndaingonzwa ndichizvinzwira nongo. Izvo mukomana ainge atoromba zvake, ainge achiri muprosesi yekuromba achishandisa baba. Saka baba vakashayika, akaramba mukoma kuti tinge tichienda kurufu rwababa, akati ainge asina mari. Ndakamuudza kuti taitongofamba tiine kamari katainge tiinako ikako, kusvika tasvika tichingokumbira. Akati mukoma hazviiti, imimi ndimi munhu mukuru, fanoso kufambai, inini ndichasara ndichitsvaka plan yokuti ndingaita sei ndinotevera. Ndakasvika kumusha, vanhu ndikavaudza, vakati zvimwe kuda mukomana aizotevera haana kuuya. Akaita gore rose mukoma, because pandakazodzoka ainge atoenda kuCape Town, abva kuno kuJoburg ava kushanda kuCape Town. Akati handichazoenda mukoma kana ndawana mari ndonoona pamakasiya mara dzikababa. Akaita 1 year. Akazongodzokera kumusha mukoma, ndokubva tachizotongodzwa zvichinzi mukomana atenga Range Rover. Zvinova zviri zvinhu zvakatishamisa kuti mukomana asvika akatenga Range Rover akatoenda nayo kumusha, like he just got rich overnight. Saka izvi ndo zvakaitika kubva ipapo kusvika pari zvinozvi. Saka handisati ndava newandaudza nyaya iyi, ndimi vekutotanga kutoudzawo nyaya iyi, but mumuri kubva ipapo mava nekakusawirirana, because iye semunhu ava nemahardware ake, saka ava kunyengererwa nevamwe vehukama. Ndokusaka ndisina wandati ndaudza nyaya iyi, but I think kuti ndiye akauraya baba. So handizivi kuti advice yamungandipawo muri yeZimbabwe, like pachivanhu chedu, ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei? Ndongoenda here paguva rababa ndongonotaura navo kuri kumutsa mweya wavo? Handizivi kana zvichishanda. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo veduwe. Nyaya iyo yekuti unoenda paguva remubereki kana kuti hama yako, kana kuri kunzi unenge uchifungidzira kuti hama yako kana kuti mubereki, mafiro aanenge akaita anenge achishandisiwa mukurombwa kana kuti akaita zvekuroyewa, zvinoshanda here? Zvekuti kana ukaendapo paguva rake obva wamumutsa munhu, kutongotaura naye pasina kushandisa mishonga, kutongoti mama mukai munge muchizvirwira hondo dzenyu, zvinoshanda here kana kuti hazvishande? Makambozviedzawo here? Kana kuri kunzi munenge makambozviita semhuri, please come to my inbox and then you tell me your own side of the story, kuti chii chakaitika, chii chakakonzeresa kuti munge muchizoenda paguva remufi mubva machizomuudza kuti ange achimuka ange achizozvirwira hondo dzake. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinozviziva kuti vamwe vanhu kunzoko vachaona sekunge confession yangu confession inotongosekesa, it is not a big problem, but ratova dambudziko. Ndiri mudzimai ndine makore 30 years ekuberekwa. I got addicted kuma bleaching cream pandainge ndiine 21 years. Zvakazonyanyisa apo pandakauya kunoku kuSouth Africa. Ndakaberekerwawo muHarare, ndikakurira muHarare, uye ndine obsession. Ndakangoti ndakatanga kuita obsession iyi kubva ndichiri mudiki, like zvinotinetsei, because baba vangu ivo vainge vaine vakadzi vavo 3, saka amai vangu
ndivo vainge vasina kunyanya kuita vatsvuku, vamwe vose vainge vakatsvuka. Saka mukunozvarwa kwedu inini ndini ndakazoita a little bit dark skinned. Saka ndakangokura ndine obsession iyoyo yekuti ndinoda kuita mutsvuku. Then pandainge ndava kumaform 3 ndo pandakatotanga kuita zvemaboyfriends kuitira kuti ndinge ndichingokwanisa kungotenga mafuta ekutsvukisa. Makore acho iwawo mukoma ndaingozora chero mafuta andinenge ndazora so that ndinge ndichitawo kakukangavira, and zvechokwadi akabva achizondibvuma. Ndakatombodevelopa serious skin conditions, kungobuda mapundu, rashi, mamwe mapimples, nekuda kwekuti ndainge ndichishandisa skin lightening products kubva ndichiri a teenager. Saka ndakazouya kuno kuSouth Africa ndichingozora iwawo Kerolite. Then ndauya kuno murume akandiroora mukoma, iye anoshanda paPrazi. Saka paPrazi mukoma panoshandwa basa rakaomarara, and handisi ndega ndinoshandisa mafuta iwawawa akaita sana Kerolite. Tinotomazora takawanda paPrazi pandinoshanda, uye zvekare nebasa racho iro ratinoshanda, vanhu vazhinji mukoma vandinoshanda navo including me, unotoona kutoti munhu uyu anobleacha but unosara wakaita kakutsvukuruka matama awa nekuda kweKerolite. Ndo zvandakaona zvainoita, nekuti tiri vanhu vanoshanda nguva zhinji tinenge tichingoshanda tiri pazuva. Saka zvebleaching hazvidi munhu anoshanda pazuva kwenguva refu. Tinomboedzawo kuti tinge tichipfeka maziheti aya so that unge usazotsva nezuva, but ndiri kuona kuti skini yangu mukoma yava kuita kakuomarara, like kakukwasharara, and izvi ndakatanga kuzviona last year. Ndakatambudzika zvisingaite patainge tava munguva yekutonhora senguva iyi yatava kuda kuenda. Ndiri kungonamatawo kuti dai zvakaitika last year zvikasaitika this year, because ndakatombomuka one day ndikaona kuti papilo pangu painge paine zviropa, ndikakasika ndahwandisa ndisingade kuti murume wangu ange achiona ropa iroro. Ndakatsemukira matama awa apo pandiri kuti panenge pakatsvukuruka kana ukaramba uchizora Kerolite. Saka panoti pakatsvukuruka kudaro panozotanga kuomarara poita imwe skin, then skin iyoyo inozoita ichifufunuka, then pobva patsvukuruka zvekare. Saka ndakatomuka ndikatoona kutoti painge pakatsemukira ndichibleeda, but ndainge ndisingableedi zvakanyanya. Ndiri kubasa mukoma ndakatambudzika muswere wese wezuva because kwaitonhora. Ndainzwa sekunge ndainge ndichichekwa nechando mumatama umo, ndichitopindwa nechando muviri wangu wose. Ndakazotoita zvekutotora scarf ndikaswera muswere wese wezuva ndakasunga scarf iyoyo because ndaitonzwa skini yangu kumeso ichiita kubvumira kuteta chando. Saka ndonyaya iripo mukoma, handizivi kuti ndoita sei. Ndiri addicted pamableaching creams, uye zvekare kana titori kubasa izvi tinotozviita takawanda. Tinotopfeka maplastic, like unopfeka maplastic echingwa kana maviri, unotanga wapfeka maplastic ako echingwa maviri omasunga kumakumbo uku, then wobva wachizoti mazisocks, wobva wachizoti majombo pamusoro. Saka izvi zvinoita kuti unge uchizotanga kutsvuka kumakumbo uku because makumbo ako anoswera muswere wese wezuva achingobikika ari mumaplastic, masocks zvekare nemajombo. Handichadi kuti ndirambe ndichiita skin bleaching, but ndinotya futi kuti kana ndikaregedza kuti ndinge ndichiita skin bleaching ndinokwanisa kuzokuvara even more. Kana kuine vanokwanisa kundibatsirawo vakamboitawo izvo zveskin bleaching, please ndibetsereiwo. Makazozvifambisa sei? Pamakaregedza kuzora maKerolite awa makazoita sei? Makazoita normal skin here? Because chandiri kutya ndechekuti kana face yangu yose ikazogumisidzira yakwasharara. Izvezvi kunyangwe ndikazama kuti ndinge ndichizora mafuta acho ebleaching, but maoko angu awa mukoma anotooneka kutoti munhu uyu mutema, because pane dzimwe nzvimbo dzekuti skin yacho inenge iri stubborn, inoramba kubleachika. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hei, zvakangooma hazvo vedu we.
pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Carolite hanzi ndo yandinoshandisa for skin bleaching but nditori neaddiction akumanaka zvekuti unoita skin bleaching kusvika wava kubuda ropa pamatama apa ungoramba uchingoizora chete. Ngati taurei navo mucomment section. Uri kuitawo here skin bleaching? You can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu My Dreams Were Totally Shut apo pandainge ndimbori kuZimbabwe. Ndakabhadhara $400 mari yechiwoko muhomwe kuti ndinge ndichizowana basa kuZimra but handina kukwanisa kuzoriwana basa racho. Zvinhu zvinongondirwadza kusvika pari nhasi, saka ndinoti kune munhu uyo akandidyira mari yangu, Mwari ngaave newe. Apa munhu wekuziva wekumaraini ekwedu, saka nerimwe ramazuva kana ndikazowana mukana ndikuda kuti ndige ndichizomuendera kun'anga achizoti kana akanzwa achida kuenda kunozvibatsira kuita tsvina pasabuda tsvina asi 400 iyo yaakandidyira inge ichizobuda iri $, kusvika 400 yakwana pose paanenge achida kuti ange achienda kunozvibatsira pasabuda tsvina panongobuda $, kusvika 400 iyoyo yakwana. Because zvakaitika ipapo mukoma basa ndainge ndatoriwana but musi wandaifanira kuti ndinge ndichizotanga kuenda kubasa ndo paakazongondifonera akabva anditi nhasi usauya, urufanira kuti unge uchiuya mangwana. Ndikati okay, hapana nyaya. Izvo munhu ainge aine rimwe girlfriend rake iro raainge achida kupinza basa, saka sezvo inini ndainge ndisina kuuya kubasa ndo paakabva achizongoti ane umwe munhu, ndokubva mukadzi uya abva achizotopinzwa basa. Zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza. Ndakatombosangana navo paBeitbridge, madha vacho ivavo, ndikangoti nekufamba kwenguva tichagadzirisana zvedu. Ndikuda kumuendera kun'anga, achafa achiita tsvina $. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Pakaipa. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa message yandiri kuona apa. Hanzi hello mukomana Shi, muri sei zvenyu? Handikwanise kuti ndige ndichitaura hangu zvakawanda but vanhu vazhinji vari kutongonyeperwa. So mainge muri mugore ra2021 apo pandakasanganawo noumwe murume akandiudza kuti ainge achitsvaka vanhu vanogona kuacta. Iwo ndinogara kuno kuchitungwiza, ndakakurirawo kuno kuchitungwiza. Akabva anditi ndiri kutsvaka munhu anogona kuacta. Ine channel yedu iri paYouTube, saka tikuda vanhu vekuti vanouya vobva vachizoacta. Ipapo haana kuda kundibudira pachena kuti acting dzacho dzainge dzimbori acting dzekuita sei. Saka akanditi kana ndiine sister kana kuti brother yangu then ndaifanira kuti ndinge ndichizotaura naye mushure mekunge ndataura nebrother kana kuti sister yangu. So ndakabva ndazotaura nesister yangu, tainge tisati tatomboudzwa mari yataizopiwa. Takangonzi akungoacta zve1 day but kana kuri kunzi vanhu vakazofarira nyaya yacho tinozongoramba tichingoacta then tobva tachizopiwa mari. Takangonzi akanenge kangori kadrama so and channel yacho handina kukwanisa kuudzwa zita rayo ipapo kusvika tatopiwa mari. So ndakataura nesister yangu ikabva yanditi it is okay, taura naye. Ndokubva tachizotomufonera paya. Saka mushure mekunge tafona ndokubva tachizonzi tinge tichinosangana naye kumba kwadirector. Tikutoenda kuya tava kutofara tichoti maybe malevoka anaanaiza boom, maybe tava kutotanga kuda kutoitawo zvekuacta zvekuanaiza boom. Tichinosvika kuya mukoma wanikwe kuti painge patori pamba peng'anga. Tasvika pamba peng'anga yaya apa itori ng'anga ine mukurumbira. Taendeswa kune imwe rumu, tagara pasi, tava kutotanga kutodzidziswa
kuti kana wasvika mudare unofanira kuti unge uchidai. Tava kutoona kutoti drama racho nderekuti panoektwa sekunge pari kuitwa zvimashiripiti zvavo zvavanoita kubata zvikwambo, kubata nyoka. Saka tikabva tatoudzwa kuti ndonzira dzekutsvaka nadzo macustomers. But pane shoko 1 rakataurwa rakandibata because vakati target market yedu ndeye avo vari kumhiri kwemakungwa. Ndo vatinenge tichida kuti kana vakaona mavideos acho vobva vachizouya. Kana vakauya then sezvo vari vanhu vanenge vaine mari vanokwanisa kubhadhara mari. Sometimes munhu anokwanisa kutoya kana akatobata kana 4,000 5,000 US dollars. Ndo mari dzainge dzichitaurwa ipapo. Zvakangondibata hangu, but semunhu ainge achida mari ndakabva ndachizobvuma tikadzidziswa each and every day. Taitoendako kumba kwacho ikoko tobva tadzidziswa kuti mimi munofanira kuti munge muchitaura like sevanhu vanorarwa nezvikwambo ende baba venyu ndo vari kuzvikonzeresa. Mamboedza kuenda kumaprofita akasiyana siyana, pakabva pachizototsvakwa hama dzefeki, hanzvadzi dzedu dzefeki nababa manje vefeki. Asi baba vacho ivavo paepisode yekutanga havana kubuda, vainge vachingonzi vari kumusha, uye zvekare tikabva tachizopiwa mushonga wacho wekuti tinge tichizoushandisa. Then baba vobva vachizouya nekuti vanenge vava kuremerwa nemushonga wen'anga yacho. Takatotorwa mavideos dzimwe nguva taiti kana tikakanganisa then tobva tichizoudzirwa zvekutaura zvinhu zvikatobuda switi paya tikatozvionawo tatova paYouTube. But moyo unongorwadza mukoma because I just imagine kuti saka vanhu vangani vakazouya kwavari vakadyirwa mari dzavo. Ndo zvinongondirwadza izvozvo. Ndakatoona kutoti n'anga dzacho dzinobuda pamaYouTube hadzitomboiti zvechokwadi zvachose, inenge ingoriwo marketing yekuti vanhu vange vachiuya. Takangonzi kurapa vanorapa, but vanorapa zvirwere zvakaita sezvirwere zvepabonde, kusimbisa misana nevarume vaya vanenge vachiita hwejongwe, zvekare nekuuchika. Asi vakati macustomers kuti ange achingouya zvinotinetsei. Ndokusaka pachitotanga paitwa madrama nemashiripiti so that vange vachizowana macustomers akawanda. But mari takatodya zvedu. Video ritoripo paYouTube. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi zvimwe zvacho hazvitauriki nemazita, hazvizotauriki because unenge wava kutya kuti zvimwe kuda vanenge vaine dzimwe n'anga dzavanenge vachiziva dzekuti kana ukazotaura nemazita unokwanisa kuzotoroyewa zvako. Hanzi madrama mazhinji amunongoona achiitwa paYouTube.